Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Changamire. Aiwa, kwatinobva isu manake changamire. Hana sekuru kwazuwai kwazuwai. Mokwazisa changamire kuti kwazuwai changamire. Hanzi nawo matare ekwenyu kamukufamba. Ndimi kamunofamba. Kuti ramunochemera ribude pachena. Mururuko machembere. Ah, changamire wangu. Ndiro tateguru. Tokwazisa vachangamire. Vaigana dzira matendo. Ndikati yeruka muri kurongedza. Aiwa tichitenda imi changamire ka. Toisa manje kamukweguru. Aiwa tinotenda changamire. Handinotenda kutsikwa nemi vazukuru. Vachipamwe changamire. Tadzoka zvakare. Ko ah. Zvaitika paye ka aiwa zvaitika paye ndezvekuti amakuhwa ndinawo handiti imi mikandima nditi mhanya kuno kune guhwa masikati haana katatu kubvuwa zvidzidza kuti ndine makumba ini pandabata yangu pandazvitaura kuti ini ndine makumba ako tasangana tasangana Vasangane. ehe tasangana makumba mumwe anonakidza Ah, makumba enyu anonakidza. Ndiro changamire. ndakuzikwa Hanzi ava totendawo kutsikwa kana mukanya. Aiwa tinotenda changamire tinotenda ndiyo imhuri yabva kuchiweshe pandanga ndamboshanya paye pasvika shoko rekuti kune mhuri ine matambudziko ndakati ah nditorewo mudare machangamire shumba imi ndokunzwa shoko riye mukabva mati aiwa kana vachikwanisa sekutaura kwavari kuita ngavasusukidze vasvike ndo mhuri yacho yasvika ichangamire uchataura ndine pangu kwandandatoringidza nemunyende wendaringidza mumwe tinotenda ndochiringidza iwe nayo mwana iwe uri chinyi wapweri wari panono Hanzi muri chikuma mhuri. haa ndiri muprofita anga achingofanotekaidza kudare saka iwe ndiwe muprofita wanga unotekedza kare totenda watigonera watofanira kutibatsira totenda sekuru kaunga uri ikoko wafanira kutibatsira watigonera totenda sekuru asi pani chakunyandura mwana Hanzi ndinotenda wasesekedza dare kwanga uri ikoko nasekuru. Asi pandichataura newe kana kuti pandichakunyandura mwanangu tiri kugona kuita zvakanaka zvigogona kufamba zvakanaka. asi watibatsiridzawo Asi ndinotenda chose sekuru vati ndinotenda chose watibatsiridzawo. mhuri isati yaungana kudai Mhuri isati yaungana saizvozvi ndivagonesa chose uye wagona chose. totenda sekuru muromo hatidembanisa muromo pamwe Hanzi kudya zvogunwa hatidi. zvinonzi zvoto zvine zera Hanha sekuru zvinonzi aiwaka zvoto zvine zera kana vakati zvoto zvine zera. Sekuru vangu handingainzane navo. Eh, ndine pandogumirawo sekuru vangu pane pavanoziva kusvika. ndinotenda ndavauya Hanzi ndinotenda chose ndine mufaro wekuti wauya. wasesekedza mhuri Wafamba nemhuri ukasesekedza kusvika pawasvika nhasi ukafamba nayo kusvika pawasvikawo nhasi. ndinotenda chose Hanzi aiwa ndinotenda chose. handina chandinoshora pane zvawaita Hanzi handina chandoshora pane zvawaita. asi ndinotenda Asi hanzi ndinotenda. totenda sekuru mapanzwa Hanzi mapanzwa. totenda Ndandinotenda hangu. Hanzi ndina sekuru ndotenda zvangu. Asi. Hanzi asi. Mukati medzinza randiunganira. Mukati medzinza raungana. Chidimbu. Hanzi tinodambura nepakati. Cherudzi. Cherudzi. Vanhu vari kuitirwa mabasa akaipa. Vanhu vari kuitirwa mabasa akaipa. Todambura zve nepakati. Todambura zve togura nepakati. Vanhu. Vanhu. Vaungana. Vaungana. Vachiita sevauyi. Vachiita sevauyi. Kuzoteverera mashoko. Kuzoteerera mazwi nemashoko. Nemazwi. Nemashoko. Anongapanga pamusoro pemusha uyu. Ano achataurwa nasekuru pamusoro pemusha uyu. Muridzi wemusha. Muridzi wemusha. Pakati pevapweri vose. Pakati penyu mose. Ndiani. Ndiani. Ndakamira baba vangu. Ndozvinezuro. Ndowakamirira baba. Inokwenzera pedyo muzukuru andichakuona manje. Alright. Enzera pakati apa. Uye wambarume. Vati mugare papa. Ah. Vanokwana. Oh. Enda. Ziva mukagara. Ivi ivi rakachikara kadaro. Ndiwo uyo wakatungamirira mhuri. Ndotenda sekuru. Sababa wemhuri. Ndotenda. Ndinotenda ini ndinoera shumba kanda chikara. Unonizwa. Ndiri muchavasha sekuru. Hanzi Zvauri mushavasha, ini ndinoera shumba. Kunzi uri mushavasha, sandi mutupo, Ndotenda. ini ndinoera shumba. Zvandinoera shumba, mukati memhuri dzako, maita dzudzo riri mukati memusha wako. Vana sikana havachagoni kuvaka dzimba dzinoita chingayi. Hongu kana kwete. Ndotenda sekuru. Vanakomana havachavambi chinooneka mukati memaoko avo. Chokwadi chanyanya. Ndoreva. Vana mukati memusha mune munhu akanobvudziva ndevamwe vakamwarira kare. Vakamarira vakafa kare. Asi nhasi kwaita vapenyu vari kutekaidza ngozi nezvikwambo kuvapweri kuti zvivanetse. Asi tina urombo mwanangu. Ndotenda sekuru. Tinawo pai urombo mwanangu. Sori kwasori. Mamambozvionawo here mazimba? Totenda sekuru. Hatinawo mune Varimo sekuru. varimoka Ndotenda. varimo zvino kunasa ngozi kuiripa muno matigere muno ndo matiinavo vanhu vacho vaita sevanoperekedza kuti regai timbononzwa asi hatidi kunzwikwa ine handidi kutese imata vangu makuru handidi kunzwikwa kwati zvekuda kuya uchindinzwa yo zvokwadi unondinzwa matama angu iwe zvawamanzwa matama wambomapanga Totenda sekuru. wamapanga Ya. vadii vanhu ivavo vati hemen Ah, vari kumaziva ndosaka vambouyawo kwamuri mombovatsika tsikawo sekuru. zvavari vanhu vechikadzi Ah, vatsike tsike. Madzibaba, ndainazoti ndayatsonzwa. zvavari vanhu vechikadzi vanhu Zvavari vanhu vechikadzi vanhu asi vatevera. Ah, nhai vedu. Hanzi mavabata here kwamambenge muchibata basa kuti avo vati chii? Eh. Vanongedzerwa. Ini ndinofanira kuti wanongedzera futi zvakare. Eh. Tiedze kuramba tichizvongoroza. Ruvara rwangu munoti wakapfeka mai vari pa moti ruvara rwangu moti Vapi changani? ah vari baba moti ruvara rwangu munoti kudi ruvara rwangu rwakapfeka moti kana muchidaidza imi zvamunotaura moti kudi. Rwejuzi rwakapfeka. Eh, moti. Rungori nemakala akawanda ka. Mune mavara mavara. Hamuna kurireva iyi. Zvingofamba vasekuru. Ndosaka ndakuudzai, ndaona Hamuna kureva here? Mubvunzo. Hongu kwete. Ndomubvunzo wepano. Ah, hatina kupareva sekuru papo. Weya. Pamberi pacho tichidarika ipapo, pfuura ipapo. Hamuna kupareva. Hapana kureva sekuru. Zvokwadi. Mukabva mati matsikira nokutsika-tsika. Ani mabva mangoitsika-tsika nyaya yacho iyoyo. Ah, pangotsikwa-tsikwa padoko doko senge tanga tiri mudambudziko sekuru. Ende ndikakutaurira kuti watibatsira we. Eh, izvozvo sekuru. Asi powatsika-tsika ko chatanga kuita musoro uteme changu chachi. Ndosaka tauya kuna sekuru. Idzodzo. Ende idambudziko. Vana ambuya. Asekuru. Ndotanga nemi imi mabva matidaira chaizvo. Ndozvinhu zvandinoda. Gwenzi munoriziva? Hanzi mushonga munouziya? Handiuzivi. Mukanzi makatemerwa nyira pamuri apa munozokuma. Ah, ndakubvira ndatemerwa nyora. Tinonamata. Ndikadziona munoita sei? Kana ndikakumisai muteyo munoita sei? Noisa izvo pamwe ndakatemerwa ndiri mudiki, handinambobvira ndatemerwa ndakura kana. Eh, kana makura kana musina kukura mukanga dziri pamuri munoita sei? Idzo nyora dzacho dzinenge dzichirevei? Igai ndikutaurirei zviri pano. Mukanga matemerwa mavhu pamutemerwa nyora yevapenyu zvinodzoka zvakangodaro, hazvivi zvakachinja. Uri kunzwa? Ndinokupanzwa ini. Hanzi nasekuru mukatemerwa nyora imi matemerwa nevapenyu rinodzoka rakaita seizvozvo, sekutemerwa kwamakaitwa nyora idzodzo dzinoshanda mashandiro adzakatemerwa dzinzi dziite. Ndakatemerwa ndiri mudiki. Sekuru vachataura nemi. Pano pane vari kupoterwa, pane vari kupoterwa. Hanzi pane vari kupoterwa here kana kuti vari kusvikirwa kana kuti vari vane mhepo dziri kusvika pavari? Vamwe vacho nditori ndakatovatarisa zvo. Ya, vari kurohwa nemhepo varipo. Ndakatovatarisa zvo. Zvino kana ndakavatarisa ngavakwendere. Hanzi svikai pedyo vanhu vakaita seivavo. Masekuru. Uyai vasikana. Pane vairohwa kwete vari kurohwa izvezvi. Mirai wamuchinayo. Baba suke mugarire kana zanai. Wawa ngavaswedere. Vatatu. Komai makauya. Mubvise ngwani tsvuku iyo. Usatukidza zino. Regai tiite zvitipo zvaitika tisipo. Tatisipo kai. Tofanira kuziva ndizve. Iwe wongo uripo kai. Ini handisipo. Zvandandisipo ndifanira kuzviona kuzvinanziona izvi. Handi wangu waita zvekuona. Ini ndisipo. Zvino ndaakufanira kuonawo ndiko. Ndimboona kuti ah, zvokwadi ndozviripo. Handizve. Handi zvazviitika. Ndiwe wanga wachizviona. Semaonero ako awanga uchiita totara kuonawo isusu kuti zvazvifamba sei. Sezvo wanga uchiona isu tisipo. Endera kuno muzukuru. Andisende hako nechipadya kugara nechipadhuze apo. Zvichaiti zvamakapfeka. Zvavanenge watova murwere naye muzukuru. Vose vauya apa bvisai zvenyu maheteni. Endera. Swererei padhuze. Zvavanenge watova murwere. Ndonza. Simudza imwe yacho. Ndimani makagara pamwana? Ndiani? Inotirevera tizive zvino mukaramba makavata manje tichazivei. Tichazive. Idoritaurire kuti imi ndimani. Tigone kuziva kuti makavingei pamwana uyezve muri kudei. Ndime ani? Enda kutora zvinhu zvako. Ndime ani? Pamusoro chingambi, donzvo renyu riri parutivi penyu ndandarisi parutivi penyu. Ndimani? Hauna mbona? Ndimani? Isai manje. Tinzwe kuti ndiani. Tirevedzei kuti ini ndimani. Uyezvo zviri kunetsa zvacho zvogadzirwa sei? Hmm? Taurai zvitakamira. Ah, taurai muri kuti chimbisira mukuti nonoke. Izvo mishonga yakazara musoro. Kutanga maunganidzana. Right. Izvo zvinogandikuta. Titaurirei katinzwa. Tofamba sei? Titaurei tinzwa tofamba sei? Iwe ndiwani wagara ipapo iwe? Ndiwani iwe? Ndiwani wakagara ipapo? Chimbidzai kutaura ndimi vanani chenyu icho chamusingatauri chakadini ndimi vanani munodei pavana ivava chii chamuna chekuti munojairira kusvika kugara pavanasikana pavanasikana basi chimbisai kureva toziva kuti munodei modei chii chamunoda pavanaro kana iri mhaka inoripa chii chamunoda muri kuvatambudziri muri kuvatambudziri Chimbidzai kutaura tinzwe kuti muri kuti kudii. Makambonzwa here zvinzi pane munhu akapfuudzwa? Hanzi makambonzwa here kuti pachinzi pane munhu akaurayiwa? Makambozvinzwa here ndiri kutaura nevanhu munozvo? Kare here kana kuti izvozvo? Kuuraiwa kuuraiwa. Makazviona? Saka vakuru tauraika makaona. Zvinhu izvo zvinoda zvibatira pamwana uyu. Ndidairie hangu. Mwana akashaya mai manje. Ndati munhu akaurayiwa. Handina kutaura munhu akapondwa. Kana munhu akangofawo zvake. Mwana akafa mai aitofa achitaura kuti ndaurayiwa. Nani? Ah, akadoma mazita evanhu Taurayiwa. mumusha. Bosi uya aitaura kuti ini ndakafa kudhara ndine 3 months. Dzemimba. Asununguka mimba yakasununguka neoperation. Akati ndakaurayiwa ndine 3 months apa ndakafa kare ndichitunha. Vanhu vandakawo vakandiuraya regai ndivanongedze. Abva anongedza. Abva azofa. Makaita sei navo vanhu ivavo vakauraya? Hapana, hapana. Takambotsvaga mapostori akauyawo akarovera huku. Vakati ndikuda kumutsa haana kumutsa. Mombe hadzifudzwi nemazita. Alright. Takamboenda kwasekuru tikanzi tiite sei? Kwasekuru chete. Tibatsirika hatina kubatsirika nokuti uyo anga atofa nokuti ava havana kuzomira kudonha. Sekuru vacho hatina kutovaona. Izvo zvandiri kuona pamwana ndosaka ndabvunza kuti ndiani akaurayiwa. Munin'ina weiyeye. Zvino idzudzoka mukati memusha nhasi. Ya, ari kudzudza. Idzudzo iro mukati memusha. Muri kuti zvinosvikepi zvinhu zvakadaro? Muri kuti zvinosvika kupi? Toshaya kuziva kuti toita sei. Mumusha mune ngozi dzakakurisa. Haisiyo ngozi imwe chete. Umwe nemumwe anoitwa pano. Kuno vanhu vari kubudirwa nezvinhu izvi. Mumwe nemumwe ane zvake, mumwe nemumwe ane ngozi yekwake, mumwe nemumwe anoti ndinhinga anotiroya. Haa vanhu vapera wani mukati memusha wenyu. Wapera wani mukati memusha wani. Ko hamuzvitsvaki ngei? Rakarehwa wani nakare kuti gadzirisai ngozi iri mukati memusha yemukadzi mukuru futi aive muroorwa mukati memusha wenyu. Ngenyi musina mugadzirisa zvinhu zvake? Ndobva wanyarara here vasina kuziva vataura? Ndobva waenda here vasina kutaura kuti ngozi yeinu mukati memusha inoda kuipiwa? Nginya vasina kuipiwa. Ana baba vari kuna baba vangu vechikuru vasara. Saka nhasi wasarire kurwara kwani? Kurwara kwokuti nhasi vakuda kufa mangwana omuka. Hanzvadzi yababa akaseka. Atete agogo zviri kunzi muroorwa mumusha menyu vasasike pakutaura naasekuru amene anomurega ndatadza. Vasara chinyasusana wandizwe. Hakuna muroorwa. Oh, pane ngozi inomuka munhu mupenyu. Ndiri kutaura kuti mune muroorwa mukati memusha akadzama. Zvinhu zvake hazvina kuenda kumudzi. Ziva upe ubike manzari. Kwanzi nasekuru, ndiri kutaura kuti mune muroorwa mukati memusha, zvichireva ari muroora, handiti? Ndo muroorwa, muroora akadzama zvinhu zvake zvikatsakatikira mukati memusha wenyu. Hamuna kumborinzwa here nhau iyi? Zvino saka muchaita sei? Muchaita sei? Hanzi muchaita sei? Yedzai kusununguka mutaure zvakakwana. Bvunzai mhepo dzenyu dzimwe nedzimwe dzimwe nedzimwe ya. Vese vari vatatu. Hanzi bvunzai mhepo idzi munzwe kuti zvofambiswa sei. Mudaira kuti iwe une mhepo. Wodaira kuti ini ndinosvikirwa. Wodaira kuti ini ndinoziva zvose. Zvose hazviso zvaunoziva. Hanzi zvose hazviso zvamungaziva. Bvunzai mhepo dzenyu dziripo idzi. Bvunzai vazukuru, sunungukai kubvunza. Bvunzai mhepo dzenyu idzi. Ndiwani we? Hey, ndiwani? Hey, ndiwani we? Ndiwani we? Hey, ndiwani we? Bvunzai mumwe akavata pa. Iwe, ndiwani we? Hey, ndiwani we? Iwe. Ndiwani we? Iwe. Iwe. Ndiwani we? Auya nehuroyi ka. Akazara nehuroyi. Ndiwani wewe? Iwe. Vataure vanzwi munzwisise. Iwe ndiwani we? Uri kuda chiiko iwe? Uri kudei? Kudei? Eh, iwe kudei? Uri kudei? Iwe, ndiwani? Taura. Taura ka. Taura ndiwani wewe kudei? Hanzi musamubvunza akazara nehuroyi. Iwe, ndiwani? Unoregera kumubvunza sei? Iwe, ndiwani we? Ndiwani? Uri kudei iwewe? Ndiwani? Wakatadzirwei? Hatisi kuziva ndiwani. Ndiwani? Taura ndiwani? Taura. Iwe ndiwani? Taura, taura tinzwe. Big Five ndiani anzi Big Five? Hanzi maboka mashanu sekuru. Ndiani? Maboka mashanu. Eh. Eh? Ndiwani, taura mazita enyu ndiwani? Uri kudei? Mashanu ndatoda kunzwa. Big Five murwa. Taura. Ndiwani? Eh? Eh. Big Five ndiani? Eh, five ndiani? Taura verenga. Pana Jane, Eh. pana Josie, Eh. Josi, pana Josi apa paita era. Pana naJosi vaviri hatisi kuziva. Aiwa ini mukadzi mukuru. Josie mukuru, Ndopiko Joshua? Ah. Oh, okay. Eh. Mumwe wechithree ndiani? Ani? Lokadia. Ndeupi Lokadia? Havapo. Mumwe ndiani? Priscilla. Ndeupi? Asara futi. Mumwe ndiani futi? Tongai. Tongai momuziya? Ndeupi? Asara futi. Saka 4 vasara. Kwangu ya Vasara wechi 5 adzota munhu. Ato. Atowa. Vanzi Priscilla, Tongai, Jenny, Josie, nani? Saka muri kudei pamhuri yese? Tataura wani kuti tinoda mutumbi fo. Ani nani vamuna kudya? Vana vaenda. Vatatu vasara ndanani? Taurayo, vatatu vasara ndanani? Takataura wani. Isusu hatina kunzwa. Ndanani? Taura tinzwe. Kwapimbi. Tikuda Poshia. Poshia. Poshia ndeupi? Eh, nani futi mumwe? Tikuda Chipo. Chipo, Chipo ndeupi? Nani futi mumwe? Tikuda Eve. Eve, Eve ndeupi? Muri kuvadiya. Mhosva yavo ndeyei? Mhosva. Eh. Takafumurwa. Makafumurwa nani? Nana baba vavo. Vakaita sei ana baba vavo? Vari kutifumura. Vari kufumurai? Saka muda kungodya musingafumurwi? Ndiwani wakutaura? Ndiwani? Hatina kuziva. Eh. Ndiwani? Aya uyu. Ndiwani? Lokadia. Oh. Eh arikutaura kuti ndiani zviye? Tongai. Tongai. Saka mana baba vari kukufumurai vachiita sei ava? Tichidzira tun'anga twavo. Tun'anga twavo utwu. Saka makasangana sei muri vashanu kudaro? Boka renyu iri rakaumbwa sei? Bvumirai. Nhai Tongai, makabatana sei nevamwe vako vese ava mukukanganisa mhuri? Vakawanda ndevekumusha kwamai ka. Ndevekumusha kwamai? Eh. Saka mhosva yamuri kupira vana ava ndeyekuti ana baba vavo vari kukufumurai chete? Eh? Ini zvangu. Eh. Vache zvangu. Eh. Ndakazvirombera. Iwe Tongai. Wakaromba chii? Ndezvakawanda. Taura Tongai. Ndine nyoka yangu. Eh. Inogara mumaini. Eh. Ndine jira. Eh. Majira mairi. Eh. Kusungwa mapfundo matatu. Eh. Ari mugoti. Eh. Wakarombera chii? Goridhe. Kuti ribude. Zvino riri kubuda here? Eh. Goridhe ndo machirangu. Pane kamukomana. Eh. Kamukomana kakaoma. Kapi? Karamba kutivhurira. Kataure nezita. Kamukomana. Mukomana kati kadya. Eh. Roni. Roni. Una Roni akafa? Eh, akaita sei Roni? Akuvharirai. Saka zvapera zvakadaro. Hamuchadya vamwe. Timire. Timire. Amire. Kadi yachimbotaura tese. Ndokadiya. Hanzi taura wako hakuna kungonyarara. Tonga yaari kutaura kaka. Hanzi taura waka nehama dzi. Wakatadzirwa mwana wakati. Tabata umenyaya dzinonzi. Wakatadzirwe? Eh. Kwazowai. Zi. Ndiwani kuri kuseka? Iri nobata pekutaura. Oh. Kazwai. Ah, manakidzwa. Eh. Kazwai ka. Mamwe auya kare, masvika manje manje. Kuri sei kunobviwa? Asvika kare. Anotitaurira. Ewe, ndiani uyu? Mauya kare. Oh, mbichana mbichana. Ko mukuti sekeko? Ndinozvigona. Aiwa, vanozvigona vakagara. Eh. Chatsva. Vasununguka. Eh. Eh, hai? Eh. Wati ndiwani ko iwewe ndiwani? Eh. Mambonesana. Iwewe ndiwani? Ah, zvino vanongoseka vataura asi achiti munozvigona. Uyu tonga at least anotaura zvake. Iwe ndiwani iwe? Eh? Ndiwani ko iwe? Iwe ndiwani uri kubvunzwa? Ei. Kana muchiti hamugoneki, taurai. Ndiwani? Ndiwani? Hey, ndiwani iwe? Taura tinzwe. Ndiwani? Uri kudei? Hey, taura ndiwani iwe? Josa haana kuti zvamataura. Josi mama taita. Ndatoita wani. Saka muri kunyeberana. Josi uri kuti haana kuti zvamati aite, iye ari kuti ndaita. Saka waita here Josi? Eh? Haana kuita nemazvo. Saka pane chakanganisika. Eh? Yakarara pasi ndiani? Uyo ari kungoseka haasida kutaura. Ndiye Josi. Pazita rekuberekwa ka. Eh. Pazita rekuberekwa uyu arapo. Asi iri kungoseka ka isida kutaura zita rayo. Pane yakarara pasi apa asi kutaura. Idzo dziri two idzi hadzisi kuda asi dzinongoseka dziti munozvigona. Vataure zita ravo ka. Ndiwani naiwe? Ati? Ati? Taura zvakakura. Ndiwani iwe? Ndiwani vanhu vanoda kunzwa kuti ndiwani ukudei? Ungotaura kuti Ah, uyu munozvigona. ataura kudhara. Wakatadziwa chii? Uda kuripwa here? Wakaita sechii? Pano. Ati ari pano. Wati ndiri pano. Eh, ndamunzwa achidaro ka. Zita rako ndiwani iwe? Josi akuti. Ari pere Josi pano? Ah, Taita naJosi vaviri ka ipapa. Une Josi inini. Ndino mungabvunze sei zvinyatsospecify because uyu ndiJosi pakuberekwa. Hanzi haasiriye mwana. Uyu haasiriye Josi kuberekwa. Aiwa, pakuberekwa ndiJosi but haasiriye Josi ari kutaura. Eh, kasa tiri kutaura. Amuzive? Kana amuzive? Eh. Amuzive? Uri Josi upi? Amuzive? Uri Josi upi? Nhai Josi. Nhai Josi batsira kana hama dzako kwavirawo kuti vanorara isu. Ndozi Efi Guruve. Efi weGuruve. Ndini. Jimmy. Aiye kana ndati chijekesi. Hani mazoona kuti muri apa apa. Eh, ndimi. Eh. Zvibvunzei mubvunzo ka. Gogo, zvibvunzei mubvunzo apo. Ndiwe Efi. Ausundiziva? Eh. Mwana waMerura. Ausundiziva? Ndiwe. Eh. Unondishaya munhu. Eh. Bvunzanai. Tinozivana. Hatitarisane ka tichitaura. Totarisana ka tichitaura. Naiwe Efi. Taura ka. Nama. Navazukuru venyu hapana zvamamboranga nazvo zvamuchazoita kuno. Upi? Navazukuru venyu zvekutaurwa. Ah, ndivo vanozviziva. Ndivo vanoziva zvavari. Vasekwa. Maumbwa. Kunyepa. Ah, maumbwa. Gogo musati maumbwa. Dambudziko takambosangana naro zviri kuitika zvichiitika. Hanzvadzi iri mupenyu achibva azofa. Makanga muripo gogo. Uyo muri masi. Eh, saka mukati maumbwe gogo munotirumisira. Saka kuti tibatsirwe. Woskwataya kuno kuti takati maumbwe vakazviona kuti mahumbwe. Vatadza kubatsirika. Vanotaura kuti eh, imimi muri kuita makadai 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 tobvunza kumhepo kuna asekuru kuti ifanike zvakaita senini kuti ndakaita zvoku ndoita zvokumutswa here kana kuti ndakatobata Imimi gogo ko sei mati mahumbwe? Mirai sei mati mahumbwe? Matauriro acho avari kuita vanhu vasikana Ndo mahumbwe. Ko dare riri munhumi. Aiwa. Aiwa gogo, inzwaika. Apa handi mamboudzwa nasekuru kuti mune nyora. Saka nyora dzinyu ndo basa radzo. Panonyatsotaura yakakutarisa chaizvo. Munoiziva mhepo? Munoiziva mhepo here gogo? Nava pakamborwara uyu anzi anochakabvura. Mati. Masi zvaitaura zvakasiyana izvi handichaiti maumbo kana masi. Aiwa kana Akazofa. mirai munhu ega ndikuudzei murewo. Anyazoita here? Mumota muye. Ndamuti azunze vanhu mumota. Andakuti azunze. Tati vazunze vanhu mumota. Zvakaitika. Hapana zvinomboitika. Hapana. Pana chino. Hapana zvinomboitika. Mahumbwe. Aiwa kana tichipiwa Inda mutemo uya hapana takatopiwa. zvinomboitika. Kurukurirana idzi dzichiti Ndingoona zvebackground hapana Dare zvinomboitika. harisi kunyatsofamba. Inda chikonzero. Tamuti azunze. Wazunze here? Kuzunzei? Mama. Azunze here? Kuzunza chii? Kuti mukauya pano munozunza zvinhu zvinhu zvikufamba. Zvofamba. Kugona zvizunzai bhuruka Zvoita renyu sei? paya. Mazunze here? Mazunza mumota here? Zvofamba. Hanzi wazunza here? Hanzi eh ndazunza. Ndazunza zvinotofamba. Bhurugwa renyu. Hapana chinomboitika. Mazunza bhurugwa renyu. Gogo. Uchiona kaona kuti ndazunzei. Aiwa ini ndiri mutapi wenhau ini ndiri kungobvunza mubvunzo chete. Ndinongobvunza mubvunzo. Zunza chii? Hanzi bhurugwa chipfeko chemukati. Zvishoma. Dai vaita zvimwe futi. Dai vaita zvimwe. Dai maita zvimwe futi. Kuzunza bhurugwa. Pano pamauya panonzi pano. Ndikati tichipedzerana nemi mimi. Dai manyisi. Eh. Takutopedzerana nemi mai. Dakuratidza kuti pano panonzi pano. Enda. Manyisa iya. Yeah. Pano panonzi pano. Pano panonzi pano. Mahumbwe aya chayazoita. Vai hanzi mazunza ebhurugwa ndochicho. Abika mbura. Ndochicho. Pano panonzi pano. Kuzunza bhurugwa pano. Tozunza mabhurugwa muchiuya kuno. Mazunzira pasiripo. Pano panonzi pano. Ambuya Hamusuzive. Hamuchavadaidza. Hambuya guruve nevamwe vakafa nevamwe vapenyu muchavadaidza. Vachauya muchavadaidza vese. Muchavadaidza zvenyu. Ha vese vachauya. Ambuya tine target na 3. Wo mune hurongwa nenguva dzenhatu. Ambuya tine target na 3. Mune hurongwa nenguva dzenhatu. Ndambe apa muri kutaura. Kuita sei? Wei. Maita sei? Anotanga kuzona zvii zviri kuitika. Imimi. Hano watomuka. Patiri apa ndo pamuda kutora munhu here muda kuita sei patiri apa? Tine mutumbi wedu wese. Upiko? Target ya 3. Muomeda upi? Chipo. Chipo. Vamuda na 3. Na 3. Saka momutora tiri pano pasekuru. Pano. Nhasi takauraya. Nhasi takatomuuraya turi pano. Mirai tione kuti muchamutora here. Mirai garai henyu ipapo. Gaya zvenyu timboona kuuraya kwenyu Tinoona kuti munomutora here nguva dzamutora. nekuzvinyinda kwamuri kuita inotoda kutombokuona izvo. Hazvo tozvine zera. Haa ndimika. Kutora munhu. Kutoviga. Guruve yamuchaidzokera makanaka zvenyu. Guruve. Chimbidzawo mambo ukurumidze. Dakumbonzwa wada kutora munhu nguva dzenhatu apa. Kuti vachamutora here. Ararama. Nauchimbidza. Atorarama. Iye wada kuchimbidza tida kuziva kuti nguva yenhatu vachatora here munhu wada kuuraya nguva dzenhatu. Tiri tese pano. Tida kumona kuti munhu iye muchamuuraya nguvai. Toona kuti mune maita sei. Muripo. Muripo. Muda kumutora. Ndatanga Muzukuru wangu ko iwe ndiani wako? Alright. Mukasvika nguva dzenhatu ngatipikiranei. Mukasvika nguva dzenhatu musina kuuraya munhu iye muchandiri panei. Ndomuuraya chete. Muchari panei? Eh? Vati nhatu. Sadza nguva dzenhatu muchari panei? Ndiona kukundika nhasi asi rimwe zuva. Ah, Ko mamboti mahumbwe wani. Mamboti mahumbwe wani. Ko Mamuzokundika sei? Munokundika sei? Nhasi nguva dzenhatu ngapauraiwe munhu. Hatikundike. Munhu ngaauraiwe nguva dzenhatu. Nyama ndiyo. Sedzamataura. Mati nguva dzenhatu. Ngaitimboona mati zvamunoti hamunotaura. Vazotanga nevavo. Chinazi. Veguruve. Chinazi. Mirai tione. Tida kuona kuti nguva dzenhatu munhu achafa here. Akasafa. Akasafa. Ndoenda newandinaye. Upi? Wandinaye. Zvanetsa zvaita sei? Kuti vamuinaye munomudii? Muda vashoma here? Muda wangani? Waunaye kupi? Waunaye kupi? Pakagara Homwe. Mama yamasenake. Yakazvimba zvimba. Mbudo isina kuzvimba. Atanga tanwa ropa. Atanga asina ropa. Zvajanaka. Muda umwe ropa ani manje? Asi takamwa masi ropa. Asi nyama yake yanga yakazvimba zvimba. Hainaki. Yainaka here? Nyama yainaka here? Takati tikaenda nayo kumba pamwe inodyika. Yoshata. Kutoda imoyo haasi kuchena. Ana asiri kudya. Masura haadyi. Inda. Pane kari kutivharisa katikauraya kudhara. Kanonzani? Karikai. Eh. Kakaita sei kako? Sei kari kuvharisa? Hakasi kuda. Inda. Kabva kamira kudai. Asi chikonzero inda. Hakasi wani ka. Eh. Tokawani. Nani futi? Ichembere apa. Asi wachembera. Siye. Mwana. Mwana amai amai vavo. Yeah. Saka nongedzai kavari kuita zvese izvi. Imi. Muri vanani zve? Tongai. Tongai munomuziva. Mumwe ndiani? Tongai. Mumwe ndiani? Tatoti isu saka sekuru tongai hausi kusara handei. Perekedza mukoma wako uyu. Pandazosangana naye nini ka anga akuti arikuda kuti dhara auye. Ndaiwa kana sekuru ati iwe tongai uye iwe. Unoda kurambira kanzi "Ah, sekuru pane zvandida kuita ndokusara kwayo. Mwana wake ndiye atinaye. Mumwe ndiani wamuta? Ndiye mwana watongai wacho. Mumwe ndiani aripo? Chini ndiko. Ani? Kutaura yaka ndimani? Eh, eh. Sekutaura kwamambe muchiita kuya. Mambo mataura zvenyu. Ndeguru vataura zvavo. Bvisai henyu mabhachi tione. Yakwana nguva. Yakwana nguva yenhatu iyi. Inonzi yave nhatu. Yave nhatu. Pamuchati paya pamuchauraya munhu paya. Eh. Inenge yakwana. Ine yakwana. Nhatu dziya dzatokwana kuzvino. Hondo yemadzingidzi. Inonzi kwamai kunonga inonzi hondo yebisinia. Hanzi panotipewo tii. Chi? Aiwa, imbobvisai mabhachi tikupe tii mungati. Tanga tapedza mahumbu. Vakuda chi? Vakuda svutugadzike. Svutugadzike pano mai ma. Svutuga mirai Mirai tikupe svutugadzike yedu. Bvisai Bvisai mabhachi. henyu mabhachi enyu. Bvisai mabhachi. Tikupei svutugadzike. Bvisai mabhachi. Bvisai mabhachi. Svutugadzike ngaigadzirwe katini. Svutugadzike yako. Hai, abikwa ine mukaka chete. Munoda tsvigiri yakawanda? Ehe, isai neshuga yakawanda. Hai, yaita. Svutugadzike. Ndingapi kuti vanga voda tii? Hai nemuchero. Maiwe, yaibva. Shamwari gadzira svutugadzike wakananga pane. Yatowapo iko. Handi ipapo chera. Simuka idzi handi handi handi. Itai bvisai Tikada mabhachi. kuteerera miri yevanhu ava hapana kwatinosvika nemahumbwa aya. Bvisai mabhachi. Eh. Teerera miri yavo chiri Pamusoro vamwe vacho tingopa vati vakuida vachangosvika. Mm. Tipindewo. Tanga ne bvisai mabhachi aya. Tangai naye vavo. Pamusoro Tanga neivavo. Bvisa masitokonozi. Tanga neivavo. Ah, chidi uva. Bvisa bhachi iwe, bvisa bhachi. Kuvhara chi. Hamudzokeri. Munodzokera kupi? Munodzokera kupi munodzokera? Taura ndiwani. Yo svutugadzike iyoyo. Pindane mukati. Yakumbirwa nevamwe. Ya. Bata chembere, uya musechembere. Haina kwainoenda. Hamuna kwaunoenda. Kunyepa. Zora. Ya. Tambokuudzai kuti bvisai mabhachi aya mukaramba. Kama imwe musakotamira. Roho haina na muchirohwa. Famba chera. Kugadzirira yavo svutugadzike yavavo. Igokwana kudzika. Famba chera. Famba chera. Makapusa. Muda kudya vanhu natiri mimi. Makapusa. Mahumbu. Mahumbu aya ata. Zvino dzenhatu dzatokwana. Arapasi. Kumsana ini. Ah, wapiwa chi. Nyepa. Famba chera. Famba chera. Dzedu dzinokwana chero nguva. Bata iyo chembere atizai. Taura kuti ndiwani. Taura kuti ndiwani. Famba chera. Dzakwana. Wa wakanyarara. Wanga wakanyarara. Wakanyarara chiwe. Usingadi Tanzeve. Ndinonzwa ko mukuru nevanhu ikoko. Vakuziya. Ndataura. Munhu wenyu nawo. Vakuonana imi mungati. Oh, tirikuda. Hanzi materasi unopanya. Chokwadi. Haiko zvino vasvika paya panonzi uchandiguta. Hakuna chibaba. Hakuna chibaba. Ita. Ita unonyepa. Haushinge. Wachitaura kuti nguva zinhatu dziya. Ndochitaura. Zvinguva zinhatu. Ndizvo zvandakuda kunzwa. Ndakanyarara. Wachitaura nguva zinhatu. Nguva zinhatu. Idzitaura. Sakanyokera. Isa makumbo. Zvavanhu nguva zinhatu. Isa makumbo. Makabva kupi? Ndakuona ini. Hamuna hunhu inini. Tatozviona kuti havana hunhu. Hamuna hunhu. Hamuna hunhu. Siku yako. Hamuna hunhu. Siku yako. Hamuna hunhu. Yatozora. Waita sei? Wa eh? Isa ionde abisini. Ona mazingisi. Besina ita sei? Aiwa dzina. Besina ndiye akadya. Misa kumeso, misa kumeso, angatiganza. Mahumbwe atanga. Mahumbwe adini? Atanga. Ndo pano. Iwewe ona hapana zvanoitwa pano. Hapana zvamunoitwa pano. Eh, mahumbwe pano hatina zvatinoitwa handetioni dai tanga tichitoona bhora Handi kutoona goridhe rewe. Ndiro goridhe rawakuiswa iwe. Nderako rese goridhe. Unoitanga unoema bhirini yepare. Yopa zvapera. Motaurirana here? Motaurirana. Motaurirana here? Udzanai naye. Eh, udzanai. Handi vazukuru vangu ndikuvokupai mamundipa. Ndakakuya mupara. Jeni ndeupi? Ndikuuya. Jeni ndeupi? Apa. Oh, apa. Tapariko asi wati Jeni aite sei? Jeni aite sei? Jeni aite sei ko? Kubva kuti weshe uko kuti hanzi hei isusu tauya zita mahumbwe. Ega. Ah. Kubvisa hembe kwakaipei pane kufa? Wati Ero ngabvisa hembe hazvi. Wati Jeni aite sei iwe? Atimbe katimba titimbe. Makwara. Ita chinhu wani chacho. Hey, unozvigona. Hey, unozvigona. Ini handisati ndatopedza nemi. Uri kudyirwa nani? Uri kudyirwa nani? Vazukuru vari kudyiwa tichingodyiwa tese yangu wachona jena hati. Jena haata sei? Hadi kudyirwa wacho. Eh. Ai makapusa. Tudapo. Kuyapo. Kana mukasataura ka ari kudzoka futi. Tauranai mose. Tauranai mega. Itai kuti Jena hapo. Eh, taura kana usingati taura. Taura. Kana uchida kupona, wese anoda kupona tingataura. Asipo ndiani? Pesina hapo. Nani? Jeni. Mavasire. Mambo vasire. Mavasire. Vadedzei vauye, ngavauye vese. Mahumbwe. Vadedzei vauye. Mahumbwe ayo ndo azouya manje azotanga. Ko mazunza wani? Mahumbwe. Kurumidzai. Azouya. Mazunza. Asikuomeserwa nejeni. Jena haatoti. Jena Eh, makapusa. Jena hadi. Makapusa. Jena haatoti. Ya good, adzoka. Uri kuona? Eh, adzoka. Uya pinda pinda pinda. Eh, eh. Taura zvese. Mira taure zvese. Taura. Pane asiri kutaura uyo. Ndoachikuda izvezvi. Eh, eh, wakuramba kuti zita rako kaiwo. Tomuda uyu. Uchataura. Uya samari, uya uya uya. Uya uya samari. Uya chera, uya uya uya. uya. Vari kuramba kutaura. Uenda ikona ikoko. Taura. Ndichamuudza jena. Hey. Taura. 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 Unyararisa stereki. Ane nharo. Waramba kutaura. Taura ndiri paizvezvi. Mudedzei imi ndimi munoziva Aiwa, medzera dzoka. kwenyu. Dzoka. Dzoka hasi kuda taura. Chera. Hasi kuda taura. Edzai Besina yauye ku. Chera. Uyo wekuti matakatiita mahumbwe uyu. Dzokorora apa. Eh, eh, Imi mataura here? Tikawati sorry. Eh, Tikawati sorry. Taura. Taura. Yeyo mahumbwe yeyo. Vapi eh. Eh, eh, ipapo dziva. Vaona. Murehwa makachena. Eh? Murehwa makachena. Asi murehwa makachena. here? Murehwa makachena. Murehwa makachena. Makachena murehwa. Murehwa Makachena. Ndakachena. Bata vari kuti murehwa vataure zvino. Takaenda tese. Kupi? Zambezi. Mira taure, mira taure. Makaenda mese kupi? Takaenda tese. Kupi? Murehwa tese tese. Kupi? Murehwa. Pindai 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 vana tongai nyatsotaura usiku. Ayo. Taupedza tongai. Murehwa aita sei? Taura. Makaenda mese kupi? Mozambique. Mbva maita sei? Takanopiwa tese midzi namurehwa. Namurehwa. Pamwe yavo zvavaina kuita asi yangu yakazowedzerwa. Oh. Ko yako yakawedzerwa na Nemukadzi wangu. mukadzi wako akaitora Musha kwake. musha kwake ndokwaakabva nawo Aiwa ndemazingizi. Dzoka apa chera. Munhu wemazingizi. Eh. Taura, ukunyararire chii? Wabvira kare kuti tsinyira iwe. Chera. Uya. Asi yekuti nini Atitsinyira pakare. akuchengeta kubva kure mwana uyu Ani. mwana uyu akuchengeta Mapamba mavanopa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.